Yeah, It's cash lips. We don't need but a confession. This a the profession. I'm like this car. Yani anoziva kwanda katangira kurova ngoma ndichiri mudiki ndichapfeka hembe dzamukoma. Ndiani anoziva panakamboshanda kuabatu ndiri buchapu ndichidila nenyama. Ndiani anoziva panakambonoita show kubangete pa stage ndine butsu diki. Ndiani anoziva panakambochaya kuita jet ndikavharirwa mukati 1 wiki. Pandakabva kure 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 fana kutosvika kure totote ndisvike pandakabva kure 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 fana kutosvika kure totote ndisvike. Ndiani anoziva pandakatadza kubhadhara reni ndichiroja 1 room yangu kumandara. Ndiani anoziva pandakambonoita show kunenge ndiri paposta ndikaimbira mahara. Ndiani anoziva kwandakasangana nanhubu wemanafu tichida kuroverana chikafu. Ndiani anoziva kwandakambonota mabhora ndisingapiwe kana mari ndichingonzi 1 love. Ndiani anoziva pandakambodriva truck ndichidelivera river cent ne50 cent. Ndiani anoziva kwandakatangira dengezoni ndina tetlas baba ayana pandakabva kure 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 fana kutosvika kure totote ndisvike pandakabva kure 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 fana kutosvika kure totote ndisvike. Ndiani anoziva pandakanodzidza kumusha ndichifamba kugwasvimwa kune 5 km. Ndiani anoziva pandakasuspendwa kufashi kwangu kwandaidzidza ndanetsana natichi. Ndiani aiziva kuti ndichazonzi dokta wemagitari nekurova ngoma kuchina. Mangoma andimasiya ndakabva kare. Iya eskeri boss pandakabva kure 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 fana kutosvika kure totote ndisvike totote ndisvike pandakabva kure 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 fana kutosvika kure totote ndisvike. Ndiani anoziva kwandakatangira kurova ngoma ndichiri mudiki ndichapfeka hembe dzamukoma. Ndiani anoziva pandakamboshanda kuabatu ndiri buchapu ndichidila nenyama. Ndiani anoziva pandakambonoita show kubangete pa stage ndine butsu diki. Ndiani anoziva pandakambochaya kuita jet ndikavharirwa mukati 1 wiki. Ndiani anoziva pandakatadza kubhadhara reni ndichiroja 1 room yangu kumandara. Ndiani anoziva pandakambonoita show kunenge ndiri paposta ndikaimbira mahara. Ndiani anoziva kwandakasangana nanhubu wemanafu tichida kuroverana chikafu. Ndiani anoziva kwandakambonota mabhora ndisingapiwe kana mari ndichingonzi 1 love. Ndiani anoziva pandakambodriva truck ndichidelivera river cent ne50 cent. Ndiani anoziva kwandakatangira dengezoni ndina tetlas baba ayana pandakabva kure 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 ndofana kutosvika kure totote ndisvike totote ndisvike pandakabva kure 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 eskeri boss enokia uvex. Cash Lips today.